Nox Chivero obuda panguva inoi achiuya achipfeka the spirit yaComrade Bombshell Geza. Nox Chivero anozikanwa kunzi madays ana Comrade Bombshell Geza ndemamwe mawar veterans vavakatanga kuchallenja the Vision 2030 mutungamiri wenyika ahead of the March 31 protest. Nox Chivero is one of the war veterans vakanga vaina Comrade Bombshell Geza, but Comrade Bombshell akazonozvimirira ega nokuda kuti ndiye akanga akuzopa mapublic addresses. Sarapinda mashoko atoona kuti Nox Chivero ogara chair yaComrade Bombshell. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Sezvaingoita Comrade Bombshell, Nox Chivero yesterday akava neaddress yake yakaita on the 2nd of April 2026 at same time 2030 anomuda achinyora chinzi Mnangagwa days are numbered, says the Geza Revolution commander Comrade Nox Chivero. Nox Chivero tinoona kuti anouya ane message yauya akaudza ZANU-PF achiti aiwa Mnangagwa days are numbered. Panguva ino tikuona kuti pachamanyiwa chete, tinoona kuti panguva ino hazvisiri kumira zvakanaka. Nox Chivero vanhu vanenge vachimupraiza vachimuti hapana munhu anoziva kana dziri nhau dzematongero enyika kudarika this man. Noda kuti aiwa ane unyanzvi anoziva zvakanyanyisa, but panguva inoi vanhu vane the same question yekuti is he self Nox Chivero? Yes, ari kuuya panguva inoi achigara chair yaComrade Bombshell Geza sezvaakataura achiti aiwa friends and family, kana inini ndichinge ndatadza kusvika muthe new Zimbabwe ngatiregei kuneta, let us keep on fighting. Panguva ino vanhu vari kumutyira kuti Nox Chivero haazongopindi mutsekwende yakufanana neyakapindwa naComrade Bombshell Geza here, anokwanisa kuzoresista here, is he self? Nokuda kwokuti vanhu havazofari kuti zvakamboonekwa naComrade Bombshell zvoya zvichionekwawo naiye zvekare. Pera kumese kuchemedu muzamukira enyu murikudii pamusoro pechitiko ichi as my voices are rising against 2013 ma-constitutional amendments. Pera kumese kuchemedu muzamukira enyu musaona subscribe or like achita on the bell icon.